kuno tape dzedzo ngokuti utosangana machoose uyapadini ungosvika padini obva topinda mutoilet. Okay, so pane difference, pane munhu wako chaichai danga itsvagi kana kwatati kana pane mface akamboona ndika akamboona bhebhi rake ndika ichiti wada kuita kana sex ndika obva abudisa zigundo munonari ngawe pana ati sparks inini munhu yeye ndakambomuona. Iwe wakamboriona irewo rotengeswa kupi? Let's move kuenda kunyaya kwatiri kuwana vanawo. Tinder unokwanisa kugadzira chimoko, unokwanisa kuwana chimoko ere paTinder chekuti unobva matogadzira musha kati paTinder tikutongoziyana kuti chigemu ndechekungoti yoshe mwandipiwo mari. Maprofessional tengesa zviri professional. Chichine chitika paTinder. Makambopinda paTinder ere misha? Tikuita raputika. Ninse mfesina ndotra doputika ndakutongori dzupura. Yoshi wakatotarisa wakatarisa. Ndondadzosera. What are you gonna do? Are you gonna feel kuti rabvisika and are you going to stop it? Or unotozomira na watoona kuti handisina. Kana kuti pane chitomhanya yo unongotori chichongeta uri kuita. Kana uri baba anoda mwana wake usingaiti uchiziva kuti mwana wanga ari kuda munhu asina mari, do something about it. Chipinda mulove yemwana wako nemukwasha utsvaga kuti mukwasha chaanofarira kuita chii, land rebusiness rake nderipi, ukaona asina potential upinze tinda machoose bubnization tichingobubuna takaenda hazi marriage lobola kudhara kuzona mwana musikana akucreate account yekunyengwa vasikana vanonyengwa boys kuti angona kuti kana 20 marequest pazuva 1 movisi dziri kudyiwa amene angona zokucancela show mugona zongokati nyana mchizotya but aiwa adziri kudyiwa prophetic maoffice anointing maoffice adziri kudyiwa arudya avarudya ndoti ndatamana asikana akawana ndikatiudza kuti ndikuda na uyu handoti ndai so anotumirwa nemabodyguards mutoners toti musikana ati arada kuenda kunoitwa musoro anotumirwa driver nemota atonzwe ari musikana wake here kana kuti zvemujolo zvafanana mujolo wacho wakambosiyana choitika chekuti zvokuti musikana wacho futi nekuti mujolo zvangofanana changochinhwani bozi. Wagwan and welcome back pa Uncensored Podcast episode 4. Last time pa episode atakaita pane zvakawanda zvatakadzidza mukutaura zvisina basa zvomwe chizvonesa zvisina basa but pane vanodzidza because zvinhu zvirirewo zvinhu zvikutoitika mastreets but sometimes vanhu vazhinji havana basa kuda kuzvinzwa just because vanofunga kuti zvina musoro but zvichizosangana nevana vedu saka waneka atike kudzidza wakatodzidza nekutoona kuti ndozvikuitika izvi ndikuziya. Saka last time nandina angobiedo wanekasembineka wako kutrenda kuti kubhobhona ndara kubhobhona zvinomurevechi kutitina kulena mchaza kana kudya neshoni. Saka nhasi mani tina guest watinaye panapa anonzi Misho Magaya. I think vanhu vazhinji vanomuziya because guest uyu ndomufarira singaiti pese pandofunga idea ndombofunga kuti Misho uri kweri ndiye munhu wekuti ndakafunga kuti chinjini musikana. She's the first person anotanga kufunga mupfungwa dzangu but Misho anopinda papa. Wow. Saka nhasi ndaminvite kuti timbodiscuss nyaya dzakasiyana-siyana naye handidi kumushaya mufungenyu. Saka nhasi ndinaye ende wakuru veedutainment vari kudzidzisa vanhu kuvaka nharaunda unhu wacho uta sei hama yangu uri sei ndizvaiti zviri sei asemavex Mr. Beard makadi tiripo munofanira aiwa tiripo long time sina kuvaona long time sina kuvaona long time vemakore aiwa vemakore asi unofanira mboinvita kuwane drama then mbopurusira ndebvis handiti mouya here aiwa tinouya ora togara tatenga nemakama acho makama aiwa tinouya nekuti kana tapfeka uniform yeye yechimaidi tinenge takutoita zvebasa redu tinenge takutochengeta baba vemusha kana vasiri kuchengetwa zvakanaka namai nevana zvese munoba kuchengetedza ipapa haisi problem ndega right. Tisati tapinda patopic yedu yanhasi ndega takutopinda patopic yedu yanhasi because pane nyaya kuti tava nezvayo tinotaura nyaya yeTinder
Dr. nyaya kuti kuroorana kuchiri mbori important ndo first topic yatatanga kudiscussa nezvayo. Then tiri kuona nhasi makapfeka uniform yekuchikoro. All right, okay. Chimboratidza chimbovapai 360. Ndibatire una rembusha yangu. Chimbovapai 360. So today ndiko represent my school kids. Four. Wangoda 360. Achingoatenderera wangoa. Oyo. All right. Thank you. Right. So satapinda panyaya kuti boza vana chikoro vari kubhobhonwa. Akona mbijano. Yes. But satapinda panyaya iyoyo yekutanga nyaya ndati discuss nyaya yekuti kumboroorana kumbori important zvelevel ipi. Zvikuru waroorana kati kuna maybe ngoitisana vana then imwe moita life yake tongobatsana pakuchengeta. Ndara moti chiri nyaya dzekuroorana dziri boyo. Inini nangu personally deep down kutoroora nechitoda. But zvikiitika mazuva ano ndikonongera to haso rekuasilera vasikana mazuva ano kutoita haso kuasilera vabereki kuti geto yedu tinotongonoshanda rotobudo macoins macents mombi dzoenda 3 months 4 months udonzwa zvonanzi hapasina. Saka I think rato haso ravabereki mazuva ano hazvisiri straight zvakutotyisa. Samuti kuroora kwacho ndikokushaya. Zvamanje manje ndikokushaya. Mishinoti chine nyaya yekuroorana. Kuroorana chinhu chakanaka. Asi time futi kutaimirana. Alright, kwachiti kutaimirana kwezota chino. Ini ndine maanzasi tu. Simboti pamaanzasi ako. Ndine maanzasi tu. Kuroorana kwakanaka kana uchinge mapindirana nemunhu wako. Handitika? A lot of people are getting married for different reasons. Handitika? Kozoti vamwe vari kutoroorana because vari kufila connection kuti no uyu munhu wangu whether ane chinhu kana kuti haana chainacho ndiri kubenefita kana kuti handisi kubenefita. Iyi ndio kwatinoita kuti kuroorana. Handitika? Isiri prank yekuti baby ndaita nhumbu yako saka ndakutokutizira. Iyo haisi marriage kwandiri. Kuroorana kwekuti munhu mukuroorana because munhu aita nhumbu. Bozi ndofila kuti kuroorana maitiro akakaita muZimbabwe munomu kunongoita kuti urongozvarwa wokura wasvika 25 everyone nyangwe chimwana chitoko chakuti iwe chiroora kaniwe vanhu vese nyangwe haana kuti chiroora but kutona yatsasati chichikuita kuti vanhu vasaroorane uyezve kuti unoroora sei maybe zotoona munhu unovhaibha naye kubva kwati vanhu vacho futi vacharooreke. Vanhu vacho futi havacharoore vazhinji vacho. Bozi mafesi chachaizvo munoziva sabhuku kuti togona kudanana tichitovhaibha tichiwirirana kusvika dhira anondada kuya padheni pangu. Wota uchada. Kosei nai. Iri dhira richaite. Kosei. Because kana munhu ari kure anenge asingakurakidzi the true colors. But kana apa dhuze chepchepo ndipo unotozoziva munhu chaichaio. Because pamunosangana paipai anenge a certain character kanenge achingokupa kuzi anenge kuramba kwavo auzivi kuti andorara akashama anobuda masiriri akarara here andorara ngononu here anoita mweya here asi manda mweya aitori nyaya yatikataura nezvayo. Zviri normal zvazvo bada kamitiro nekamunhuwiro kekuti unofanira kugara waziva unofanira kugara watoziva munhu wako. hanzi kamitiro nekamunhuwiro asati inini panyaya yemweya apa kama ndaziva kuti ari chapadzoka nini ndofunga kuti pamweya apa unofanira kuti undakotsira. Ini ndakarara handitombozinzwe zvisizvo. Kani ndakarara but manje ukanditengera kurara manje obvaita mweya manje iyo wanga usingaite mweya tichidanana. Red flag. Munhu anenge achivhara anokuti red flag because iyo ndikwakarara kwaita mweya tichipanyaya yemweya baba imimi munokwanisa kungoti mune bhebhi renyu vamo mangoburitsa mweya muchikudanana. Ini ndinoti bhebhi ndikumbira utore kana mari kuhomwe kumashure weke panongoisa roko vanodati tswi ndorudo ka ndorudo nofanira kungojairana sezvatambotaura kuti koiye akadaro irudo ndotosika nezvavo because majairana mune connection you feel comfortable around each other. Ini nemunhu wangu ndokwanisa iye anotozvisiya kuti I can do anything, he can as well do anything tiri tese handitya.
so ukaona so ndopatachita paipe kuti chinonzi chandinokoshesa kuti iyi marriage vanhu vari comfortable around each other vari kunyatsoziyana kuti no sparkisa neweakness yakadai so but ndiri kungotisarudza kumuda handitika so iyo marriage yatotoisa kusaidi yekuti vanhu vazongodecide kuti haisita kudai zvitaziyana so handitika so kozoti marriage yekuti kutizirana ndofila kuti zvine kascam mukati why a lot of us ladies these days kumba kwatarohwa nenzara kure kana kuti kune masituations ekuti ari kwari hashi then ndowandaona Mr. Beard vari kutogara vega vatori ndiri kutoona ndokwanisa kukwana kuti nditize uko nombo 2 minutes handitika ndova kuroti ndavamhanyira kuroti ndavamhanyira kumba ikoko uyu haachanyanyo hapana rudo rwuripo because uyu anga asati aaccepta kuti ndiri kuda kumuroora munhu uyu azondiroora nenyaya yekuti ndaita nombo. I don't know if it's making sense. But ndotofila kuti mukaona muchidana bo zvimwe zviitika nezvikudewo pamwe muchidana papa vanhu vazhinji vari ku fake life dinge chirarama mu relationship zvokuti zvinhu zvizhinji chazvitozvozvona paground zvokuti even musikana wacho auya kuzonditizira ndikono panosvika chiona reality anotanga kutosvotekana neni but haazotaura semunhu asina option for that time but mafights mudheni anowanda saka I think kana muchida zvekuroorana make sure kuti munhu wako anoita mweya here muri mese andikuona munhu iye anokwanisa kana kutoti hai nhasi anda kugeza kana kuita zvinhu zvinonyadzisa muri zvonyadzisa bozi mwana azhinji anonga achingobaizirana aita sesei relation mazhinji ane mafilter yes waiziya saka kuroorana kuda munhu anoyatsofila free saka in short tinongotokwana mufeso wako ndika asati amborasa mweya uripo kana kuenda kutoilet kana kuenda kutoilet hanzi unga munhu akaenda kusleep over for a week hanzi anogona kusatoenda kutoilet kweweek iroro just because asida kuti mufeso wake amunzwi achienda kutoilet fact yekutongoti hada kungoonekwa achinzi apinda umo anenge ari kuita zvaari kuita inini watoita 48 hours zvisati apinda mutoilet sina kuona ndotongokudza kuti momzi wakuuya kana kuti kune funeral ndikuenda kwatete or something ndotokuperekedza ndichingokunyepera kuti uende umbonorelieve ndotomudzawo kuti nini kumba kwedu kune nhamo kana kuti emergency padheni saka ndikwanisa kuita sei kugusiya kuzi ndikuyana nablas padheni but kana iriyo nyaya yacho unangoti ano bebe ndingombobuda 2-3 hours obuda zvako munhu osara achimboda but besides that's not love now you're helping that person kuita sei kusabuda the true current bozi munofana hapa munaskuroti kana iwe usiri kufila comfortable around me kuroti handisi wako asi zvotenesa ofu kazvoti chimoko chichida kupinda mutoilet hazvitenese it depends kuti munhu wacho ari kupinda mutoilet ndiani and what's your relationship kana ari musikana wako chaichai hautombozifunge kana asiri kana uya kusleep over first day kuti munhu auya kusleep over wavenda kutoilet it's a red flag kana uchiti kana asiri what do you mean unenge kana usingamude kuno tape dzedzo ngokuti utasangana machoose uya padhini ungosvika padhini obva atopinda mutoilet alright okay so pane difference pane munhu wako chaichai danga itiragi kana kwatatiri chansiri kuona kuti tikurova chimadrinks ndikudzoka dambopinda mutoilet ovha waitire koko izi kudoti wasvika padhini pangu first day wakutopinda mutoilet zvinenge red flag zvayo there's something because obviously hapana pacho apinda mutoilet ovha anogiza because anenge ane handbag nelipstick asina namari yekombi nebhegi rakazara makeup bhegi razara makeup mari yekombi havana chanonga asina mari yekombi havanonga asina nering light nematiktok saka mukuti taagriya kuti munhu first day hafana kupinda mutoilet kana asiri munhu wake sini riyana zvanoita manje kana rakungouya rafataenda machiusi tanogocha munhu adya kunongo ana anodya sha wadya ita sisi anofana kuamba akatsindira kusvika mangwana ngaitire kana midnight gatoshinga amanje munhu anenge yabva machiusi zvazviyaka obviously rasta vatorare zvechupuchupu
Obviously unochikwata kuti aiwa unongomuka pasakukwata anongada kumbo yepending anenge achifanira kubhadhira madrinks anofana kubhadhira madrinks zvine timing ka machoose tabva kuma 11 from 11 ka to half 11 ka to 10 makatozurura pane kanozomukirwa kuma 3 kozotika kuma 6 chimwe nakudzokera saka around 12 1 but I feel like angona kupinda ke 2 years but afana kuzoita zvinhu zingazonyanya nowe kana akauyo kana ane toiletry that's good kuti apinda mutoilet obva atorwa kabafu kake obva rwana mapijama kana rwa gear rechi reipapo roratidza kuti takupinda muimwe chapter ndikuti nini zvavafane kuti even kana kubudisa mweya one munhu akabudisa mweya angona kubudisa mweya ndika but level rokunhuhwa rofanira kuti basi manje unoziva kuti chi munhu waunoda akabudisa mweya handiti uchimuda ka you can laugh about it then kunhuhwa kwacho hakuzonyanya nhuhwa so kunhuhwa kwemunhu wausingade soka unogona kutopopota ndozviri kutaurwa narasta munhu afani kunhuhwa kuti munhu waanoda akarasa mweya they can laugh about it but kana ari munhu wema2 minutes wemachuse anobatikana saka ndo zvadzoka kuti panyaya tachitaura kuti mamereji aya manje ekuti mangoita izvo zvamangoita handitika vari kuchila for machills then munhu obva atoita nhumbo then vanhu vakugara vese imagine uyu achitaura kuti munhu wangu uyu handimufile handimude akugara nemunhu yakurasa mweya akuita sei ndopaunoona munhu anenge akutoti ai ndiri kubuda kunze just bos anogara achirasa mweya apa mwari kuitawo zvinhu zvinomo musadye bhinzi musadye zvakati uri kunhuhwa mukanwa apa nemunhu waanoda ka vanokwanisa kutokisana achiita sei achitonhuhwa mukanwa vasati varigeza muromo makusena vati 2 days munhu anogeza unogona kutongolena muchaza alright saka tarodzokera pakuroora saka pakuroora paipa ndika pakuroora paipa munhu anofanira kuroora afanotizira anozvitaura amene kuti tingabatsana sei itai zvamunoita muchinyatsokuziva kuti love yedu iyi kai ine midzi right saka mimi mukutidza kuti mimi kuti zvone munhu andika bozi mazuva anenge ekutizana kwati atrick futi bo inongo ida maybe nechisingoma machotogara uchega chotiza chienda kubi hapana kuti wende kuti kutizira chatoboshande but don't forget kune suka vana vechikoro ka unenge uchichila neni zvoitika ndokutizira I think kutizira kune age kuma form 4 kana ivo vari kutizira futi vaombawa vaomba vari kutizira variko vari kutizira une mwana vanototizira nevana vavo but zvinesesari kutizira mane utizira une mwana obva watizira munhu zvitoriko ka anengatotizwa idzungairwa akatizirwa obviously kakokutanga nemwana anenge akatotizira kakwekwe zvoramba kubuda kwauri nemwana otizira kwauri obviously achazokutizawo vakomana vacho ndo vacho vanoroora kava vakuonesesa saka ladies ka totota zvinhu takangwarira akutizira kudhara saka kuroora kwacho kuchimbo nebasa here zvekubvisa mari imwe nyaya ndinayo kuti kuchine basa here because even I still remember mwe ndaita even government yakati kuroora haisoti chinje kuti chinofanira chitori maybe kutonzi ngatoroore unofanira ngoroora zvako zvongodecide kuti kuvarungu koko according kune zvandikanzwa handina evidence but ndakanzi hanzi kuvarungurungu macolored havabhadhari lobola hanzi hazitwi tiso yedu isusu handizoti why but isusu sana atema tisinoita zvekuita sei zvekubhadhara lobola because according to zvekuroora zveze the main important part yekuroora ka ipati yayo vabereki kukupa blessing nditora mwana wangu zvindanzi 1.5 5,000 10,000 kuroora zvezve that's a daylight robbery in reality but kuroora is supposed to be a blessing yevabereki kuti chi as parks we are giving you what our daughter it's an agreement it's a blessing from the what the parents so wana vakutongorohwa mari pane zvakutoitika totongoita kuti ndozviriko hapana so munhu ngatora ake pasina murepo ndo chaizvo but because vanhu vatema handizoti akatanga nazvo ndiani tatisipo tachira vana but that's a daylight robbery
dongo kwadza unoninzara zvino bho chete kanje kuti zvafana zvizvi kuona chima madrama anozoitika munhu atora afana nemishiwa ndikuona obva warorwa na sabhuku ndikuona kana obva matagara na sabhuku obva wazoshaya wina sabhuku ino madrama akuitika yenu ativige mwana takushungudza munhu aita anenge ashaya just because tumwe tumarules tumwe tukatosikaona vamwe vanhuwo zvavo vamwe nemafungira avo pamwe maybe mamwe maelders anga atinokudyire patime yacho I don't think kuti munhu anofana kuroorwa zvekuti munhu ngatorore kana asina mari but tinonetsa futi panyaya iyi kuona chimwe even mubhaibheri yanga irimo kuona it's not something chekuti changotanga kuti kamuzimbabwe then tangotanga kuti vanhu vakurorana because katisa mubhaibheri akasina yaigona kuti ngasina mari yayo aigona kuti ngaashande kumunda kwangu kana pamayezi akadaiwo kuti atore mukadzi saka I think anofana kuroorana zvavo but hazifana kubva chanyoita compulsory munhu anofana kuti aini mwana wangu dota arorwe kana asi dota arorwe kana adewo munhu asina mari andika then atofana kubva tachaja mari kupenga zvishoma zvainazvo izvozvo tofana kuti titeze tidhile naye because nyaya hombe haisi nyaya yemari amana mubata point yangu nyaya hombe haifana kubva ita nyaya yemari zvayakaitwa muno muzimbabwe munomu nana baba wamwati nawe kuti kana pasina mari vanonzi hamukwashara ito mboko waiziya I think pafana kubviswa something but ngatichidhile ine mari ine munhu iyeye kana ari munhu utatu afford 5,000 ngabvise 5,000 do you know kuti South Africa like some of my cultures vanoti yours parks vanobhadhara roora for mishi toto vakuchaja 100,000 rands vabereki vanotora 100,000 iyoyo vobva vaipa mishi iye waipa vabereki uri kuroora mishi vabereki vamishi vobva vaipa mishi kuti chimwana wangu enda unoita sei unotanga musha. That's how some of them they do it. Ndisingaziya hangu munomu kuti amunomotorwa munhu mari amunomotonzi mutomuka ngozi kunzi anobvisa mombe umai munhu andonzi akafa hasuto zvinhu hazvisi kutofambira mwana vanayowana vandonzi hazvisi kutowafambira just because baba wavo hana kubvisa chii saka wachona kuti inini sometimes nditobuka even mamwe anotonzi maethics ejournalism aya vamwe vanhu vane zvavakaona nezvavanofungudza nezvinoita isusu tiri vanhu vofuta kurarama this time kuti mamwe maethics anengainzi sparks anoti professional maethics ejournalism adaro ndoti fuck you but adaro kakuti zvamataura ndo andikukudza kuti kona chimwe mamwe maethics anenge achi zvimwe zvinhu honge majena ane zvakawanda zvaangaona andika but nekuchinja kuita zvinhu pamwe pacho tofanira kuzongota tichiadjusta apa ndapa example yekujournalism maindustry akawanda and ane zvimwe zvakaiswa kudhara zvekuti hazvitomboshande nemunguva yatiri kurarama inoyi zvakafanira mwana wangu inini ndine mwana musikana ndikona ndoda kuti aroorwe because ndo makuru atakari nkurasiyana ndika but akanzi asangana nemunhu waanoti dead uinvesti aribo uinvesti ndomuda andika asi hana mari ndinongona kungomuti ngangotsvage yainayo nyange tsvakanzi mwana wangu arorwa na$100 andabasa nazvo asi munhu anoenda through mavettings angu inini nekuti munhu ari bo here because what is important nechida inini kuti mwana wangu agare zvakanaka kuti mwana wangu aite mufeso wake aite zvaanoita mukuti checking ndikuchipoka nei nazvo mbijana I know hangu kuti of course kana pachiroorwa munhu handiti mari haifanira kuchajwa iri ridiculous but I feel like there's a threshold for example munguva yatiri inoyi ngapaiswe kana threshold yakana 1,000 for example why because toda kuona futi capacity yekuti munhu ari kuti ada kuroora anokwanisa here kuzochengeta mwana anokwanisa here kuzochengeta mwana womusikana wedu iye ambotadza kubvisa 1,000 chete 1,000 no mani kuti zvoitika panyaya yelobola it's okay mani kuti zvoitika panyaya yelobola king man nyaya yelobola kandeyekuti munhu munofana kunge anofana takatisa threshold andika threshold iyoyo kune mwana ngasingatoirichi ata example 1,000 mdhara mari iri kunitsa king no indikuti nina omana kana munhu asingavasosvika 1,000 uri kutorere mwana kunomuisa munhamo yako yauinayo wewe no onasha murombo munhu ka we understand kuti murombo munhu mamba tara isusu kuti plus onasha zvakata situation nhasa ndika asi zvinhu zvingekaita mangwana I understand vafana ndakatora ini ndakatanga kutora mukadzi wangu ini ndika tati sinangana $100 yekuti pe munhu ndakamutora naye but ndakazi ndakuafford $100 iyoyo ndivape
saka ndingati mwana wangu asiwe nemunhu ka wekuti anzi ana 1000 it makes no sense jamani. Saka maybe hangu maybe 1000 was the wrong point. $100 patime yacho unzwe king patime ndakaita mukadzi wangu inini ndasingakwanisi kupa mumwe munhu $100 waiziva saka ukasa threshold $100 kune mwe ndesatokwanisa kutopinda ipapo. I have a question, Sheriff. Iwewe une mwana wako musikana, she's a doctor. Unakirwa nemufesi anemba zimdanso. Would you let your daughter kuti arorwe nemunhu wezimdanso? Inini nyaya yangu inongodzoka pa the same issue yangu ndeyekuti mukwasha anofana kuunza something or anofana there should be a way yekuti ndiyatsoziva kuti no anogona asina mari but mwana wangu asi kuzonorara nenzara ari ikoko, mwana wangu asi kuzonoshupika. Pane rimwe level rekushupika rekuti it's not even necessary. Pfungwa dzauinadzo sheriff idzodzo ndodzo pfungwa dzine madhara akadhakwa aya tiri kutaura aya. Why? Because ona zvinoitika life zvayakaita nhasi hazvisi zvanengaita mangwana. Saka kana iye mwana wako akura zvatinzi mwana afana kurwa ne16 years ngaarwa ne18 years kuti akwanisa kudecide. Saka kana iye akudecide kuti ini ndakuenda kune munhu yasibozi ndomuda anofana kuenda aizoti anonorara nenzara ikoko kana afunga kana azvipira iye kuti no unomurarira nenzara uyo ngaenda norara nenzara. And true love inotangira munzara king because wakaendesa mwana kune munhu ane zvise zvamuri kuda ka that person will just let go. Ukona we have one andika vakarorana nemari vana mamarriage asina kushanda. Saka nyaya dzemari nyaya dzekuti munhu abudisa mari apa ane mari hazvino zvazvinoita se zvazvinomboshanda zvinhu zvese izvozvo. Chinongova important ilove. Yeah, love leads. That's the truth. Panyaya iyoyo futi munoona ngatiti musikana akura andi munhu anenge akutorizinawo hakuna musikana angada kutora munhu wekuti anozomuuraya nenzara chii. Kazhinji munhu akura akurizena anga achitoona potential ipapo amo sa mwana akatoti ndiri kutoda munhu ana mari ana chii pane zvaakatoona zvaanotofarira pamunhu iyeye ende upenyu haurambe uri the same. Takuina mberi futi indiri kuona kunge mhuri dzamazuva adzisi kuimpawa vana vasikana vadzo nekuti kana mwana wako achikwanisa kuzviriritira dichira atorwa nemunhu asina mari haunei nazvo andoiwa no wakumana vana varikuona chi miki point yakutaura ino make sense. Why? Because ukona chichotika chimwe pana mamarriages akawanda atese mamarriages akawanda chaiwo vanhu vakarorana vatine mari love iri based on nyaya dzekuti anonodyei kumberi andikuona mamarriage waye ese akapwanyira. No nyaya yangu inini mambo iri kudzoka even mubhaibheri chaimo handiti munototaura kunzi murume should provide for the family handiti ini kuti there should be only my basic kushaya mari doesn't mean kuti munhu hazi provider. Hauna at that point. Shangatele kuti dai mainyata ndika right now dai mainyata vakaramborwa nanyata jaziboza anga asina mari chichikuitika right now aisafamba nefortune they bought a new car. I understand saona zvazvikuitika nhasi hazvimezve life ichaita mwana wako mangwana. That's reality on asingade waiziva ndochokwadi chaizvo vanhu ngavangotarisa rudo vanhu ngavatarisa love ndoyangaita kuti ini mwana wangu inini ndika obviously nini sababa ndika but tutaura nyaya yekuti ngatitarisa rudo todzoka futi pa that same issue yekuti kune vamwe vasikana ka vari kungonakirwa nebonde obva watoti ndakutombotizira ndakutombonogara kwauyo vamwe vacho vasitombotarisa zvisi izvozvo zvekuti anongoenda ongoti anzitwa nevanhu handiti zvatotaura semapoint chiti zviri right nokuti zvaitwa nevamwe vanhu notutaura zvebackground zvakatodhakwa handikuona katitara nyaya ka hatitara zvikuitwa vanhu vakadhakwa toti zvoni saka nekuti vamwe vakuti vakadhakwa totaya zvinhu zvokuti patingatsoona kuti majority yevanhu andika vari kufira mwana right mwana hasi hure andikuona but nyaya iri kufira papi avo kutana mahure kaiwo vakuita zvavari kuita avovanhu vakakwana vatiri kutaura nezvavanhu asiti mahure but inobva yasangana nyaya saka chinhu chekutanga vanhu ngavangotarisa rudo. Kana uri baba anoda mwana wake usingaiti uchiziva kuti mwana wanga ari kuda munhu asina mari do something about it. Chipinda mulove yemwana wako nemukwasha utsvaga kuti mukwasha chaanofarira kuita chii line rebusiness rake nderipi asina potential right. Anyway imimi munofanira kuti pamapoints mashoma tifana kukonzeresa nemi mati mishi yes nekuti kana vanhu vachiroorana ka
tinonzwa vanhu pamuchato vachiti mukwasha wato mwana wedu muroora wamwana wedu handitika. So sepoindi yataurwa nauyu kunzi vabereki kana maona vanhu vadanana chirege kutarisa kuti uyu ari kuunza mari yakadarika yeumwe saka hazvisi kubhalanza handitika chinhu chasanganisa vanhu verudo. So imimi kana mazoona kuti mukwasha haasi kusvika level ratiri kunyatsoda kana kuti muroora because zviri kumasaidhi eseka muroora haasi kunyatsosvika palevel ratinoda then chipinda iwo mukati mobatsiridza nekuti kana vazochata munozomira pamberi pevanhu muchiti muri vana vedu saka vanhu ngavapractice izvozvo. That's true love. Then you see kuti marriage ichalasta. Ini chinhu wanje kuti ndoti mwana wangu usaende andikuona imboko yekuti haina potential aitry ini ndo respect mwana utry zvichiramba anoti mwana wangu akanoti no ndobvunza kuti mukwasha uyu anomboita nezvechii andikunzwa obvanza anenge angori kumba kwake spare achingotamba hake PS4 yake ari pakona achitorwa madhaanakomana noti akamboitirayo chii andikuona kana munhu wekuti ari kutrya zvekuramba andikuona etisi zvinomeka sense because vanhu vanotry vari dangerous in life munhu wakadhakwa nekuti havatry. That's why it's important kualawa vana vedu toti vana vasikana vacho kualawa kuti okay ane boyfriend wadanana naTonde allow Tonde kuya kumba allow Tonde kuti sei munzwisise introduce Tonde kwatiri nangwe asati aroora kwete kuvatyira kure ndochi mukomana wandiri kuonana naye so that you know kuti Tonde ndiana ndinonzwana anongana achingouya inenge iri part of parenting yacho because if you push them away hauchakwanise kudzidza no munhu at least paanotaura kuti dedi inini munhu ndada kurorwa naye kana panoti kana mai vacho paunonoti but ndofunga relationship yemwana una uya inosvika pakuroora kwete ngoti akanyengwa mangwana akaya mangwana akuya ati dedi oya mangwana oti dedi ndomuona futi iye manje handiti andingapinda murudo ari serious you know the character of your daughter musaise maboundaries kuti hatidi kuti uite zvakomana hatidi kuzvinzwa wakaita mukomana aka mwana angu aita mukomana aka zviri normal baba uyu ndiwo mukomana izvo zvinombonyatsotyisei zvakadai then we start from there I think ana baba dzimba dzikunyanya vana vari kunyanyoita zvese zvese nenyaya yekuti dzimwe nguva ana baba vacho vari kuzonyanyotykisao futi vana baba vemuafrica muno baba anofunga kuti kutyisa kwacho apakutouraya zvinhu nao mwana kana asangana nezvimwe zvinhu achatotya kuti ndotaura ndikaudza mama vachaudza dedi saka ndotaura mozoona kana mwana akomita suicide because pakati penyu ari kushayiwa kutrust kunongo mwana wakatomwa mushonga magojesbo vanongo vachiti maikudhedhi wangu wakazvinzwa ndidhedhi wewe kuti afana kuti oda mwana musikana obva ngodate mufesi wake obva alikisa kana manodzo mwana anotomhanya kutenga mushonga mako achiti kudhedhi wangu wakazviona wakazvinzwa chii chinoitika izia but zvinhu zvotangu zvinongoitika sometimes vafana kuita dhedhi vaiva vanoita dhedhi vaiva vanobva vatyisa zvekuti vana havakwanise kuvatrusta at the same time wo vana vacho futi hakusi kuti munhu obva adodunuka nekuti anoti mudhara vangu vanounderstand chichichi I think nyaya ingoripo ndengoti ngoziva kuti uri kudeiwo muupenyu uchingotamba wakangwarira kana wasangana naMr Beard ava wotambawo wakachenjera nekuti statement rako riri hanzi unoita sei tobhubhuna ukamubhubhu akakubhubhuna manje make sure kuti muri kupfeka because kupfeka meshi vasikana vanocontribute pakupfekwa kwekondom yes havango ndona vasikana vanofanira kunge vachicontributa but kuno kuafrica manje like vakadzi vakawanda vanoona sekuti iroo yemurume nedecision yemurume ati wewe ndakapfeka kondom rakaputika nozvinzwa here kaexample aka ngakasaite ngakatitaurei se apindura mubvunzo it's uncensored ndakutize ndingataure vanhu vasipo ini handidi nyaya dzinonangana neni wakambozvinzwa wamboita bonde nekondom aiwa mira ndimbopindura nditaure nyaya yangu sematauriro angu nekuti ndikaitaura nenzira yako hazvambe musha mukadzi anofanira kunge aine sei panyaya dzekupfekwa kwemacondoms that's why mukadzi zvekare uchikwanisa kupfeka condom handitika zvako uri mufesi kuti uri kubvumira unoonazvo here so mostly vakadzi vakawanda vanozofungidzira kuti saka idecision yemufesi saka akasapfeka ndizvozvo
handitika yeti mukadzi anokwanisa kupfeka condom murume anokwanisa kupfeka condom zikondomu revakadzi saka iyo kanoona kuti mufesi haasi kupfeka condom wamboona zikondomu revakadzi iwo uri kuriseka but zvakasiyana iri kutafani bhozi imumajera evarume aiwa kunotonge ulano wamborona kunotonge ulano saka bhebhi rako rikapfeka iwewe ningirikini kondomu rechikadzi unoita unotoseka inini asanamboriona ndakaona pamapicture but like live vanotongovhunduka saka vakadzi hatisi kuzvichengetedza kaiso ndovatiri kutaura ka nonyaya yatiri kutaura mishiyari panapa ndekuti kam kana paine mufesi akamboona ndikam akamboona bhebhi rake atika ichiti wada kuita kana sex andikam obva abudisa zikondomu ngauye pana atisparks inini munhu here ndakambomuona iwo akamboriona irewo rotengeswa kupi kwekunotengeswa ivarume wakamboripfeka ndati nyaya dzenyika aiwa pinda mubvunzo wamboripfeka ndakamirira vamwe vakadzi no iwewo wakamboripfekere mishi saka ini ndauziva kumapfekero aro kuti Ropfekwa kadzi sei? anouya akaripfeka ko inini iwe kundosvika nondapfeka okay zvandava kutoita mai vekuchipatara sorry edutainment sangana ine vanhu ropfekwa sei inoita sei jesus ndauziva cause inini ndauya ka wakatopfeka Alright. inini ndofanira unoritora nditi rinongovhurwa semavhurwo iwayo then woripinzira uchirisvitsa kuchibereko how rononingirina how nechigunu here nechii nezviguno kutonyika zviguno wonyika zviguno handi tinozvara vana here tinoita sei rine kwarinotonosvika rine parinotondofanira ini ndauya ndovendedaisi ndondapfeka rangu kana ndobva nangosvika wangu dadara iwo unenge usapfeke sanenda kuita asi kana muri kunyanya utyanana tidanyatsochengetedza iwo unopfeka uyopfeka saka pakufamba paipe haridhonziki utobva kwatopfekere kana unoita sei unotopfekera ipapo ende haridhonzeki harina kwarinotomboenda arikotofana mborunza panapa timboongorora I think tofana next episode ka takuya naro panapa ndi toti iri tichadaidza mishi oratidza vanhu kuti vana vasikana mishi point yanga ndichitaura ini yanga kuti pane tisangana vasikana navakomana ndikuona zvoita sekuti varume kati vakomana ndo vane power over kupfekwa kwaro nekuita seni because if munhu akatibata so akatanga atipfeka ndikuona obva aribvisa ndiona sekuti vakadzi vazhinji wakata nyaya iyi panganji kubvunza bozi yanga yadirect iyeyo ndika but kauri panapa unofanira kuita chimirira futi vamwe rinonzwika here kuti apa maitiro apfekwa apa iyeke kuti haisiri kana mufesa apfeka apfeka nengasina obvious zvine difference zvedifferent but tiri kuita raputika nini semufesi nandoti ratoputika ndakutongoridzupura iyochi wakatotarisa wakatarisa ndondadzosera what are you gonna do? Are you gonna feel kuti rabvisika and are you going to stop it or unotozomirana watoona kuti handisina kana kuti pane chitomhanya yo unenge utori chichongetera uri kuita bcause ini ndakambozviita ini ndataura nezvavo ndakambozviita rakaputika ndatongoritsena naro ndakangotoita sei tokontinua ende munhu haana tichitongopedza hapana unoziva kuti chokwadi mafesi mazhinji zvaanoita anotozongoroonora ungano ndotozongorinunga tenzedze mostly matricks amunoita vanhurume vakadzi tinotomaziva andika so nyaya iripo now zvakutipendera kuti uri responsible here bcause vakadzi vakawanda like we said kuti hatigona kuzvimirira at the end of the day kana tapinda murudo tova tapinda nezvese hatichatofunga kuti kamangwana saka munhu ari safe here wandiri kuita naizvo nekuti wanakidzwa patime iyo obva ungoti zvakutonakidza rega ndingomusiya aiti anenge atozvinzwa kuti rabva obva idecision yaanenge aita kuti rega ndingosiya tiri kungonakidzwa osaka hamuna power rekuzoita kuti zvimisike rekuti zvimisike so now talking about me handitika nekudzidza kwandakaita kuti life iri kufamba sei am someone wekuti ndaiti ndaitoudza munhu mukomana wangu totomudza kuti pfeka kana asina kutopfeka ndaitofamba ndinawo handitika ndafamba ndinawo unoziva kuti chii I remember ndakatomboda kuti friend wangu anga ine mufeso wake anga asingade kupfeka
like boyfriend asira zvechihure tora vanhu vari danana weitogara wakatenga makondom ako unogara nawo because pamwe mukomana wangu aishaya time yekunotenga alright handitka saka iroo yedu kuchengetedzana handitka ini ndongona kutadza uri pfeka rechikadzi kana tatadza uri pfeka ndova ndatengera baba ravo ndoti pfekai handitka zvadaro kana razoputika kana raita sei inini nekuti ndiri kuziva futi ndoda kuchengetedza mune munhu ane roo uyo akatadza kuplaya roo ndofanira kumusapota toita sei ndoti aiwa bvisai tiite sei mutangidze tiite izvozvo but now I just advise kuti muri kuita zvamuri kuita whether kudanana kuri straight kana kuti kusiri munhu wekadzi ka never allow munhu kuti aramba achiita kana adambura condom kana kuti aramba kupfeka condom iwe uchifeel out is beyond their control kudarika unprotected vanosvika nhumbu plus it's beyond their control kwa mimi pamunobvisawo imimi it's beyond your control there's nothing like that it's beyond their control man nakuranda usina condom unozwa kuti there's nothing like that iwo tikada kuti zvinhu zvese in life zviri beyond our control saka tichangofa tichangodrive reckless kamurodi nekuti it was beyond my control saka ndazoita sei when it comes to sex there's a decision I'm telling you do you know kuti inini munhu wangu wandinoda handitka ndozvatambotaura kana wada munhu nemoyo wese unge munhu unogona kutomuda zvekuti unotonga kuti munhu uyu ka auyu ndewangu ndiri kumuda pasina kuti chika kana kuti chii ndikazonzwa kuti ari kurwara kana ndikazonzwa kuti chika apa ndanyura handitka kozoti pane pamwe pacho panongotori alert zvekuti zvisina kuti mafeelings mukati handitka unotodza kuti munhu shamwari ka pfeka handitka kana akada kuramba achiita munhu anogona kutorohwa kusvika abva ipapo ini chandakaona vasikana vazhinji vanoda yeke ende kune something vasikana vanotongoda yeke zvekuti vakomana varume ndo vanotya ndosvika chiti munofamba nemakondomu muna because dai vakadzi vaisada yeke makondomu avo aita popular kudarika edu varume andika hatinotya kutourayiwa nevanhu ava edu makondomu ndo ari popular hanzi nevanhu ava bafea plus futi edu makondomu ari popular daika yevakadzi saka chiminzi vakadzi vanoda yeke kudarika varume dai vakadzi vainyatsotyaiyo dai zvimakondomu sex yacho in general inotonakira vakadzi more than varume but varume tinongoifunga kudarika vakadzi isu tongoifunga tatopa uipepe ndichitofunga kuti uchitorwa pepe munhu achitorwa missionary pepe ndochitofunga kuti sherifu makwana arofana kuya nekebhu yayo podcast uri busy uchitoita sei zvauri kuita pfungwa dzako hazisiri ipapo kumasini but uri kuita sei but katiri kukebhu yayo tichifunga kuti takapedza shando inona chimunhu ipapo tapa maaction akutofunga kuti sherifu akanga una memory guys mawina ipapo manzo mawina ipapo vakadzi tiri kukundwa nevarume pakuzvichengetedza tiri kuzviregerera saka you find kuti zvirwere zvakawanda zviri kufambiswa nesu vakadzi sorry to say this because makuita yamakuita ka unongoti poto yavhurwa munhu haana kondomu vamwe vacho kumachuzi munenge muchikuwanza muri kugara muriko muchienda kuchina chemadzimai muchiita sei munhu wasangana naye same night matoenda iwo uri kungozviti nekuti ndadhakwa unekuti ndamwiswa mabhias watomupa simba rese rekuti nekuti wanga uchindispoila uchinditengera mabhias iye zviri kwaari watomuti zviri kwaari nekuti anga achindispoila saka ngaachiita hauchakwanise kumumisa handitika wobva wasangana tiri the next guy kumachizu kana wozosangana nemufesi wako chaichaiye manje zvirwere zviri kufamba ende wai ndiri kunyanyosimbirira isusu vakadzi nenyaya yekuti manzwa zviri kutaurwa neguys kuti saatombozive makondomu echikadzi nekuti vese vari panapa vasati vatomboona munhu anenge achiita sei arinetse but isusu isusu hatina kuimpawiwa vasikana vachikura handitika zvinhu zvekuti ukada kutanga kutozvitaura maybe uri kuhigh school hatidzidziswa kudzimba dzedu nezvekuzvichengetedza uri kunzwisisa so zvakadaroka vanasikana havasi kunyanyodzidziswa nezvesex life saka vanasikana vari kubva vazongokura vakangodaro vangori reckless zvinoita kuti vasikana vadaro ndika pavanodiscussa nyaya dzesex andikona ipo vavangona che vakanza tichita nyaya kunyaranyara nhema vachinyaranyara vakutotaura kuti aise vachinyaranyara isode kuti vagare pasi nyakasana ngenini nyaya idzi dzisi dzangu dzananga inini nyaya idzi
no but zvinhu zviri kuitika vanosangana nacho every day and the reason why ita an uncensored podcast is because mapodcast mazhinji ari kufokasa nyaya dzemaceleb eti we don't need kuti maceleb angoramba achingotaura nezvavo bo zvakawanda zosangana nazvitori maceleb vakatova nacho havasi maceleb so we need kuti vanhu vauye vatare pfungwa dzavo dzikuitika mastreets dzikuita sei but vasikana vanenge vachinyaranyara inini manjeeji but vamwe vacho vari kusangana nazvo vamwe vatosangana mahwana aya havatogoni kupfeka zikondomu ravo kutaura rerere havasatomboriona but isusu uchingokura sini rako chikutekera kukwana nomunobvunza kuti imimi vakomana munozvidzidziswa nani zvemacondoms izvi mastreets uda mufana wangu mwana akaipoe but bataisitatoona mufana kutongeta kutongofamba nekabhesaka varume muri kuchengetedzana exactly tatanga todzana nekuti tikona tiwana kuti tinokuuraya mufana wangu bhesi riripo mufana wangu mwana umuregerera aona ndamufana wangu bhesi riripo saka kureva kuti isusu kuvakadzi hatisikunyatsopleya role exactly hamusi kunyatsoudzana kuti akomanaka zisini riyariyaka ngatiripfekei nekuti hwani kumba kwacho zvinorambidzwa kutaurwa haufanira kutozikana unzi kurara nevakomana of which iwo watopa eji yekuti waakutozviita ivo vasikana vacho vega ari vega so urikona vanenge vachitonyara nazvo urati iwewe uri musikana iwe unoona nyaya kutodza mumwe musikana wako ndadyiwa I think ndopandangira nyaya ipapo manje mafesi nyange asina kudya but isusu nyange asina kudya unozoti vasikana tinoudzana but it's only ngoti isusu hatina knowledge manje yekuti tizokwanisa kudzidzisana isusu manje kuona chaombozani mafesi nyange asina kudya anonge yachindadya manje vasikadzi vazhinji anenge achinyara inini segeto yuti inini segeto ndobva nodya ndotosvika ndototi sparks famba mstiri chidaso sheriff apanenge ari kubva nodya zvemachuva evidence but isusu vakadzi tinodiscuss vanobhubhona sparks kozi rasvika chindadya abezoda unonyepa unodya mwana ovati kukana ungobata saka utogeze obviously hapana pocha shanda pinda mudheni nemwana ndobuda 30 minutes 1 hour ndosvika ndichikunhuhidza ponhuiwa fish wotudza zvodanza nokudya unenge uri haters a name of progress saka mnharaunda hamutogezi maoko kuti aiwa maoko anozogezwa nandada kudya chikafu manheru masikati ese ingofamba chinhuhisa vanhu depends with ndiri mafriends mangani angopeta but guys mahwina vakadzi tiri kumashure panyaya dzeprotection bozi vakomana zvanitaka mumwe aigona kutoswera ainaro kondomu achiti ndavadya mwana vadzokunyepa bvat riri masini rine masini but vakadzi vanotonyara kuti vaita dyo saka isu manje vafana vanouya achidaro manje fana vangopfeka vana vanokupedza ya but ndowanzorishaya ndowanzorishaya chi kondomu kurishaya kutongosha unenge umbori naro ndorishandisa half time then the other half ndoshandisa zvakadaro nevanopera masports unobva ndobva rishaya kuti riri pai zvinogona kuti zorwana next week riri mukati riri kana mameno pasi pembedha or somewhere paonekwa kuda kuzvita roshaika futi anotaura kuti randoshandisa ora washandisa randoenda shandisa half time ya kuzinozomboputika kanoti skira kuti ndinotsvedza kanozotadza kuti dzosira uchida fast motion ya varibvisa I think izvi zvazvepadare izvi pangozongoshotangosendi padare ndoenere pansenzaa makupinda tirimo vemugota makutaura futi zvemunhanga handiti imi vemugota zvakuzangana but angobhedu ndikuyoka ini ndikamwa mufesi wangu so mufesi wangu akatomboya aitota kuti sini atozongorishaya kutongorishaya obva atozoudzwa chimoko chake kuti shaona ndazoita seni ndazodonza seni ndazoona padheni iyoyo manje iyoyo ndakaiita king yakatoitika king yekuti bvunza wakadzi kana pane wakadzi wakona pana patika masini wozongoerekana chi sini hapasa iwe hauna musikana wacho haana kuti chaya kuti uzunzarasara mauri then after kati maybe weekend kana mwe musi yo uchitoita wait andika I'm glad kuti ari urai kana kuti ari konzerisi haro zvakawanda vamwe zvandozoita manje andika vandozoita kwadoctor
wotozonodai wandika but waisa zvigunhu waiziya rinobuda but inyaya kuti chizozomakisa kuti warisiya wangochirwa chi najohn wozoerekana wangoisa zvigunhu hazvizomeke sense zvoza kumakisa kuti sinda rasarira mukati makutotara sekuti imi makambori ini mazvibvisa kana makambori mishi kunza ukokokoko kunza kukutika zvinhu zvakawanda sindosarira mukati nyaya idzi dzikuona vachita ndangaudzinyara wanda vachiita sei vachiita sei but nyaya dziri kuitika ende havadi kurinzwa rememba ndakatomboita skit rekudzidzisa vasikana kuti unofanirwa kufamba kana nemakondomu ako sani matukirwa andakaitwa iwayo but uona vanhu ava vari kuzoita zvirwere pesa asvika sina because kuona mafesi pamubatana ngonongo yastori notongonyarosana nazvo but but mazuva ano ndikusungira kumusoro sei kutapfekasinobaso kunota siyarire mukati zinotsvedza asi ako bhedu wosa nongokuta se nongoapedza zobva kana kune zvimaringi mazuva ano unoskaita kune zvimaringi sozvotiisozo wovhongesa zvimaringi papo kana kumushandisa chinhu chichiya anokama chinosungisa mataimureje kuti ukapfekera zobva wadhonza so kahoskebo guys mawina naimi vawina wani naimi let's move on yeah so vanasikana ngatidzidze kupfeka macondoms right so vanasikana ngatidzidzei kupfeka macondomu condom haripfekwe nemurume chete handitika irresponsibility yako kuziva kuti iwewo utano hwako hwakachengetedzeka nekuti paunenge wazobatwa nemasiki kana kuti nezvirwere izvi zviri munyika ka angobhihedho vanenge vasisipo sparks anenge asisipo so zviri clear handiti ndine imwe question kakuti is it wise kuti vabereki vadzidzise vana vasikana vavo bonde kudzidzisa bonde kana kuprotecta bonde kudzidzisa bonde zvisina kuprotecta everything I think kuprotecta yes but zvokuzodzidziswa bonde izvi unozozvionerawo unozozvionera pagroundhazvisi kunakidza kunakidza because unenge usina kuconnecta nemunhu wako ndosatiutikuna kumwe munhu asingatozivi anything zvokutoti mari dzakawandahaisi nyaya yekuziva sha munhu anenge aitoge chicken iyi topic iyi inogona kureba because iyi haisi nyaya yekuziva maitirwo but iwe ukasangana nemunhu waunodaka munotanga kutoita zvinhu zvamusani matomboita uko zvichitokuitirai I think iyi topic for another day itori topic yakatozvimira ega mesha but I think mamwe marriages ari kuparara just because vanhu anonge achingoita anenge achingoita ngemheno ngechimuti zvake ungosvika ngechimuti akozana kuudzwa andika because anenge achi asi mai vacho andika vanenge vasingaite ngechimuti havachadzidzise mwana izvi manje izvi because kutiti ana tete hakuna vazhinji vacho vazukura vana tete havawirirane because vana tete vanenge vachida kutsura vana vacho vachida kutsurwa pasi nyaya dzebonde dzonyadzisa vanhu vazhinji but dziri important mamarriage yavo dziri important mulife yavo saka I think let's move kuenda kunyaya kwatiri kuwana vanawo Tinder unokwanisa kugadzira chimoko unokwanisa kuwana chimoko here paTinder chekuti unobva matogadzira musha kati paTinder tikutongoziyana kuti chigemu ndechekungoti yoshanga ndipo mari maprofessional tekesa zviri professional chichine chitika paTinder makambopinda paTinder here misha handisati ndatotanga alright asa let's not talk about Tinder aiwa sitomboipinda Tinder Tinder here idating app handi ine handisandamboipinda ndonzwa nezvayo but handisandamboipinda but Tinder inini ndiripo king ini paTinder handipo ini ndiripo king parise Tinder machoose bubnization tichingobhubhuna takaenda zvemarriage lobola kudhara bcause kana mwana musikana akucreata account yekunyengwa vasikana vanonyengwa boys kuti angona kutoita kana 20 marequest pazuva 1 yakafanana neindrive the moment utori online kuna vanhu vana varikutoda ride rako saka pa20 vanhu achapindira vanhu 15 pa15 wavaruswaga true love haadesperate kane love wana munhu akucreate account atori desperate pa15 wakomana apa vese achawapa chance achida kuona kuti ari serious ndeyani achasangana nasparks first date sparks obubuna usangana nathomas second date
Thomas Otete apa pasina protection futi usakana nasheriff olazachi muchaza saka bozi ini ndinoona sekuti kona chimwe atakatuka ukaona iwe uri musikana ndika bozi vasikana vagara generally mukupinda musiti ngubva panapa kuenda ananga achingonyengwa generally usiri pai kana even nyanga ndiri pafacebook facebook pana pachinyengwa munhu instagram pana pachinyengwa munhu comment section ekuyoutube waiziva pana pachinyengwa munhu then wobva wazoti no pani pese ipapapa ndika handitozogusikana napo ndada kuenda panzvimbo inoitwa zvekuinotozikanwa kuti ndezvo general chiziya zvinhu zvacho fana bvawaziva kuti mai apa apapa nyaya dzekuroorana apa ngatisei because anenge achitonga ari pamarketplace pamarketplace koroti anenge itori marketplace atori pamarketplace ichanda kubvunza alright ko vanenge vaonana vai handiti iwo waona munhu wako chichipanga makuda kutoitawo zviri serious iwo anodhilitero imese munodhilita maaccounts enyu here mochimbodhila nekuti ndaona iwewe from your experience account I don't think anotomboita izvozvo kuidelita kana ndikatodanana newe zvatopera tongoenda pazvagumira everyday ndikutopota ndichitomboita login ini newe tichidanana uko now I think it depends also on the character because Tinder I think kuti kutono wangu watoriwo serious serious handizive but I think kuti wariko watoribo but problem uchichi traffic yakawandisa because handifunga kuti munhu ari paTinder anoaccepta one request osiya mamwe 100 iyatsvaga nazhinjiwo zvandika paTinder vano makasangana paTinder ndika mowirirana kuti sister clicker then tobva ndeta se tobva tabva paTinder mese ende futi nemakategori kune vamwe kutone chikategori chema relationship long term kuti mashort term pane pakatonzi short term fun poronzi hanzi free tonight kuna anokatori free tonight zvodoti ndezvanhasi pakaipa pakaipa aya malighters kana Tinder pane mamwe ekuti only fans aya ekuti wewe unobva ngobhatira kamari kako bva watongoratidzwa zvinhu zvachochi pachena only fans ato ipono nenge atopono kune zvongoratidza vanhu mahara zvonchito paInstagram kana patelegram kuiziva telegram mudhara haparari dzikutengeswa mudhara dzemadhora dzemadhora telegram ndemadhora $2 inekatonyorwa price yacho ipapo asking for my friends mwana ngatongoisa zvinhu zvese papo zvese price yacho chacho chikutengeswa price yacho inenge ichinzi mari location yacho $2 crembon 16-year-old fresh maseredi waya ndikutori kuchikoro arotodyisa arotowana mari akutowana mari dzavo akutozviitira mari dzavo maseredu aya vana vadiki vakaita sei andika patelegram akutongo vakuzviitira mari dzavo bcause ina ungati inini a16-year-old like me wobva ndotengesa varototengesa vana 16-year-old ndikunyepera na kutengesa saka chii chiri kukonzeresa kuti paharare muri onyanyotengeswa zvakadaro pressure I think pressure yesocial media vanhu vada kuluka nice social media iri kumisleada vanhu vanhu vada kuita macelebrity vasiri I was shocked kuona those kind of things kubuda vari kuti Sparks akabuda neIphone 16 ndikutoidawo saka ndoita sei ndakutonotengesa ndashamsika nongomusikana soda mukudza imwe nyaya yakanakidza ndakaita interview colorful ndaita colorful ndika saka ndakanga clip ngati pa internet ndakaposta ndakaona ngomusikana sukanga posta pane imwe page manje kuti pangu pane ngomusikana ndakatoona anototengesa mumastreets ndaibona mumavenues waticha anotengesa mumastreets akanyora akakomenda video pana colorful achiti nemwana nemanakira unoita ndingochitambiswa nemaartist uona kupiwa pressure nemunhu andotoziva kuti ka ona zigo egara mtown mumavenue meme musikana yega tetogara tichitomuona waiziva asanga kapa pressure colorful kuti dzoni naive kuzvitambisa uchidyiwa nemaartist but iye angari mustreets achingodyiwa nemunhu ane 10 but unozoti chi munhu asina chaanoziva futi ari kukanganisiwa mulife make anogona kutovakawo futi iwewe because anenge achisafambe nethe same pressure yacho kubvayo hautiudze zvokuti iwewe ka hautsure munhu iwewe ka
autsure munhu statement roro nderekuti ukutamiswa nemaartist kune maminitsi ari kucheka sori zvinyu but kune vari kuuya vanoto muofisi ndo statement racho zvarinenge richireva aiwa nditotaura zvinhu handiri kuziva muofisi dziri kudyiwa amene agona zokukansela show mugona zongokati yenyana muchizotya but aiwa adziri kudyiwa prophetic maofisi anointing maofisi adziri kudyiwa ari kudya avarudya ndoti ndatama nasikana akawanda ndikatiudza kuti ndikuda na uyu handoti ndai so andotumirwa nemabodyguards mutonasi toti musikana ati aroda kuenda kunoitwa musoro andotumirwa dhiraivha nemota ari musikana wake here kana kuti zvemujolo zvafanana mujolo wacho wakambosiyana here choitika chekuti zvokuti musikana wacho futi nekuti mujolo zvangofanana changochinowani bozi chinowani plus information kakuti munhu anenge ari munhu kana kuti waminisa kana kuti ndiprophet wekuchechi akadanana nemunhu anonzi chipo kuti chipo angombeya zvaizvika zvezvasiyana kuti chipo anozolika information saka whenever she goes out she has to go out with someone vandochingira ndo basa ravanhu toti kana watobhibhi rangu randikupa mari unofanira kunge uri apo chita zvandoda inini kuzo wangosiwa zvoti tongosangana kukona toita zvatoita woenda they are not safe. Saka dzikuchekwa ende mari dzikubuda anhu ane mari muZimbabwe zana kucheka manga mamen of god pana mwari toziva kuti mari dzikuchekwa munhu yanenge achicheka chaizvo nobva watozvishaya kuti wagwana one to them anyway I think for today kamishi tonambogumire baba mamwe matopics awena tozomataura for next episode but for now I think we are okay aiwa ngawe zvake timogara kuna baba sit here close this right sa muri Zimbabwe I think ndo episode yanga tine pana tatina mishi tatina CCE CCL ndi director vanenge vari kuseri ndo vanodirecta timu iri saka ndowanga tinawo nhasi saka angu mune chine zvekutaura here handina zvakaona zvekutaura but kubhubhonete muchita kushoma ingori pressure you 2 seconds zvekutoti most of the times paunopedza kurova chinhu vanotongotanga ngofila bed somehow sometimes kana kutozotanga kufunga kuti ndawasta time kana kuti kamari kangu kana wapasi denda tonopa angu moms padini kana denda tengana muriwo padini because unenge wapiwa pressure nisaka nemwana kunandusi wobva wanzi kumashwedu watobuda 2 waya kuti utongopiwa 5 minutes munhu wacho hatase haasitonakawo zvake utokuti wawetsa time yako saka chimari yoda kutopa uchifamily yako kana kuti mukoma wako kana something mubasa rako saka kubhubhuna just peer pressure ngatiti kushoma let's protect kuna vanobhubhuna kuzana vachatsurika aiwa protect achatotsurika protect wamana sezvawakamboita gore riye Sparks baby be quiet we are working here mozobabvisa ndi sezvawakazoita Sparks gore riye ndakutsura Sparks akabva atombondibuka akazotanga kutaura neni mamanja guys girls mangonzwawo advice yapamukomana kune vamwe vakomana so zvotaura pakamere tatiti patangotaura ka asi kanaka patiri kuita zvese zvatiri kuita ngatizive kuti kune maCondom echikadzi atinogona kupfeka kana asiri kuda kupfeka iwe ngopfeka wakawanda condom rechikadzi because tisi tiri kunzi kunyanyofambisa zvirwere mazvinzwa zvataurika panapa hanzi vasikana havasi responsible kana isusu tikatodecide kuti condom ngaripfekwe ndoparinopfekwa so guys hamena kuti mungazvifarira here so whether waactive pasex age yako hameno ndionenge uchiziva whatever you are doing wongwarira but Sparks tisatenda unoziva kuti condom raro munogona kudira kana 2 liters emvura akazara so kuri wakadzi makurura rikaitira unodira maliters mangani maita basa vedu vemhuri yeZimbabwe chokutendai
Vakadzi. Anyway guys, thank you very much nekusapota nekuramba muchingoona. I hope tichiramba tichingokukandira zvimwe zvakaita se zvakadaro tichiramba tichingimprova every episode. Ndofunga nhasi maona kuti Sheriff anenge achida kudaidzira kuseri kwanga ine microphone, saka anga achita achinzwika. Ndazambomisa zvangu bodzi mufana wachoita gaya nyangwe titega tisinganzwanani. Saka obviously tichazotangana dzimwe nyaya. Saka thank you nekuramba muchingoona, nekuramba muchingosubscribe. Nyaya ingoripo panapa ndeyekuti after this zvataurwa nyaya ingoripo ingokudzoka pakuti ngatipfeke maCondom kana tichinge tichida kuita zvinhu izvi, kana musisatsiurike, but kana uchitsiurika stay away from nyaya dzebonde dzevanhu vakuru. Kana wa munhu mukuru uchidzida, tsvaga partner yako imwe chete yaunoita nayo so that munova safe, because zvinosiririsa. Pane vanhu vechidika vatiri kusangana navo uye zvatiri kuona vachiita mumastreets umu sisingachaite kuti tese tionesoona kuti hapakashata. Saka anyway, thanks for watching, thanks for supporting. I am out.